manga mati mapinda uye nekurejista here pachirongwa che-IECMS kana kuti Integrated Electronic Case Management System. Kana manga musati, zviri nyore kuita, zvinokasika uye munogona kuzviita muri kupi nekupi chero nguva. Danho rekutanga muchirejista, ivai muri pane masaisai e-internet. Danho rechipiri, movhura browser. Padanho rechitatu, bayai mavara anoti www.zimiecms.org.zw. Pane danho rechina, mobaya pakanzi register, mozadzikisa zvinodiwa zvinosanganisira zita renyu, namba dzefoni uye nekuzvigadzirira password yenyu. Madaro, motarisa kuaccount yenyu ye-email. Muchatambira chiziviso chinenge chichibva kuZim-IECMS, mobva mabaya pakanzi activate pachiziviso ipapo. Muchingopedza kudaro, munenge mava kutokwanisa kuwana rubatsiro. Kana muchida rumwe rubatsiro, munogona kufona panhamba dzinoti 086-8800-7422 kana kunyorera paemail inoti zimiecms@jsc.org.zw. Munokwanisa zvekare kunanga kudare redzimhosva riri pedyo nemi mowana rubatsiro kubva kuma e-filing officers anenge akakumirirai. IECMS, registai nhasi muwane rubatsiro kubva kumatare.